Tinokuchingamidzai vateereri, tiri kusangana pakuverengwa kwebhuku The Great Controversy. Nhasi tiri pasamari yechapter 8 yakanzi Luther pamberi pedare reDiet. Chapter 8 inotanga Martin Luther mushure mekunge apiwa tsamba yekunzi haasisiri weRoma. So muGerman munozoiswa pachigaro mumwe mambo uyo ainzi King Charles V. So anobetserwa kuenda pachigaro with the help yemurume ainzi Frederick of Saxon. Frederick of Saxon aisapota Reformation. So Charles V paari kupinda pachigaro, the Pope kuRome wakabva wamutumira wamiririri wake wekuti wafane watomuudza kuti waizofanirwa kubata Martin Luther kuti auye atongwe pasi pemirayiro yechiRoma. So wamiriri wake wanosvika oudza mambo Charles kuti kune nhubu iri muGerman inonzi Martin Luther yakachallenja authority yechechi. Nhubu iyi inofanirwa kuparadzwa pakarepo, anofanirwa kutsva, opiswa, madota ake oiswa murwizi runonzi Rhine. So King Charles V vari kutotanga kupinda pachigaro, vanopinda paine magreat political question, either ekufevhera kana kusafevhera Martin Luther. So musangano unodaidzwa kuguta rainzi reWorms. Mumusangano uyu munopinda vanhu vakasiyana-siyana. Makapinda madoctors, mukapinda malawyers, mukapinda vakadzidza zvikuru nevakanga vasina kudzidza, wamiriri wechechi wakange watumwa napapa kuuya kuGerman, nevamwe vanhu vese vaive nezvidanho muhurumende nemaprince emuGerman, vese vanopinda mumusangano uyu weWorms. Zvinonzi mumusangano uyu makasimuka umwe murume akanga ari mumiriri wapapa ainzi Aleander. Aleander anosimuka obva ati tsamba nemabhuku ari kupublishwa naMartin Luther ndeyenhema, anofanirwa kuparadzwa. Naizvozvo vanhu vese vanobatwa nekutya kukuru apo Aleander apedza kutaura. Asiwo zvinoshamisa nekushanda kwaMwari, zvinonzi umwe murume ainzi Duke George akange achibvawo kuSaxon. Murume uyu unonzi anga akawenga Reformation pasi nekudenga, asi pamusangano uyu anosimuka anobva atanga kusapota the Reformation faith, zvekuti zvakatoshamisa vanhu vese. Anotanga kutaura mhosvo dzeRoma yechipapa, uye kuti mapapa vakange vasina vhangeri chairo, asi vhangeri ravo rakange riri rekubira zvavo vanhu mari, uye kuti rakange riri rekungoti waone gain at the expense yekuti vanhu vechechi. So panoonekwa pamusangano uyu kuti zvakange zvakakodzera kuti Martin Luther auye pamusangano azvidawirire ega. Apo pakutanga mambo Charles wakange wambotaura kuti Martin Luther auye aizomuprotecta. Vanhu vakawanda vanga vasingatembi mapolitical leaders enguva iyi, nekuti mareformer nemamataya akawanda akange awimbiswa protection dzisina kuzonge dziri in place. So pamusangano uyu zvinozoonekwa kunzi nyaya yaAleander yekuti Martin Luther anofanirwa kutongwa pasina kuuya kwake kundodawira yakaraswa, ikadzi nemaprince ekuGerman. Regai Martin Luther wacho auye kuno kuWorms so that anozvidawirira pachake. So Martin Luther anonzi auye, pakuuya kwake unonzi akaudza shamwari yake yainzi Melanchthon kuti Melanchthon hatingaendi tese kuWorms because pada ndinokwanisa kuurayiwa, saka tese tikafa basa reReformation rinomira. Saka iwewe chisara kuno kuWittenberg, inini ndochienda. Kuri kuti ndafa iwewe usamise basa, nekuti mission is greater than the missionary. So Martin Luther anotanga kufamba, zvinonzi akatumirwa a protector
magadzi akanga achizomuprotecta kuti asaurayiwe nani zvake kana ari mukati menzira. Ari kufamba anombomira mumaguta akasiyana-siyana. Pane rimwe guta anokumbirirwa zvikuru kunzi Martin Luther, tinokumbira usaende, nekuti vanhu vakawanda vakanga vachipesana nekereke yeRoma panguva iyi vaizourawa nemunondo. So Martin Luther anovaudza pachena kuti inini handisi kutya kuenda. Nekutotanga akanga atotaura kuti kunyangwe ndichirwara ngavanditakure ndiende, nekuti handityi kuenda kundomiririra basa raMwari. Uye kuti Martin Luther anoonawo zvakare kuti kudaidzwa kwaanga ari kuita nemapolitical figures rwakanga rwuri rukoko rwaMwari rwekuti aende andospreadha vhangeri raMwari paWorms, padare ranga rakazara machinda ekuGerman. So anozobva muguta raakanga aenda achiparidzira, anozodarika nekuEfurt, kuFirst University yaakanga aenda, iya yaakanga aona bhaibheri, akatenda kuti handi mabasa ake asi kuti ndiKristu aidikanwa pakuponeswa nekuregerwa zvivi kwake. Martin Luther finally anozosvika muguta reWorms. Zvinonzi kusvika kwake kwakashamisa vanhu zvikuru, zvekuti akaunganirwa neguta rese. Izvo unonzi uwandu hwevanhu hwakange husinaba kusvika palevel even mambo Charles yavakapinda nayo muguta. Vanhu vese vakaungana vachida kuona kuti Martin Luther akamira sei. Tiri kungoona mabhuku ake, vamwe vanga vasingamuzivi. So vanomuunganira, anopinda muguta, musangano unomiswa, anouya pamberi kundozvidavirira. Mibvunzo miviri chete yakaiswa pamberi paMartin Luther. Wekutanga waive wekuti mabhuku ako here ari kuseculata? That was the first question. Then the second question yakanga iri yekuti ramba zvawakadzidzisa, recant and retract zvinhu zvauri kudzidzisa. So Martin Luther neuchenjeri anotanga kuadressa the first question. Akati mabhuku ari kuseculata, zvokwadi mabhuku angu. Asi anoti the second question, ndinokumbira kuti mumbondipe nguva, nekuti pada pakupindura ndingatadzira Mwari. Saka ndokumbirawo nguva yekuti ndidatse kupindura mubvunzo uyu zvakanaka. Then anopiwa nguva, anodzokera kumba. Zvinonzi usiku ihwohwo vanhu vakauya pamadhoo nemawindo, vakaunganira imba yake, vamwe vachimukurudzira kuti amire naMwari. Asi vamwewo ndo vaimuudza kuti Martin Luther, nyaya yauri kuita iyi, uri kurwisana nemukuru wekereke, ine makuva mukati. So Martin Luther anotya, asi anozonamata kuna Mwari akati, Mwari, ndisimbiseiwo mundibetsere, ndipedzise basa iri ramakandipa. Zvinonzi mangwana acho musangano unoitwa, vanhu vanoungana, mubvunzo unobvunzwa nevamiriri wapapa. Zvikanzi Martin Luther, mabhuku ndeako here, uye kuti uri kuramba here zvaunodzidzisa? Zvinonzi Martin Luther anopindirawo zvakare, mabhuku ndeangu chokwadi. Asi mubvunzo wepiri anoti kuti nditsanangure zvandoodzidzisa. Regai nditi mabhuku angu ari muzvikamu zvakasiyana-siyana. Kune mabhuku anotaura about history, kune mabhuku anotaura of course about politics, asi anozotiwo kune mabhuku anotaura pamusoro peuipi hwaana papa. So anobva atanga kutsanangura kuti kuparidza vhangeri raMwari ndati hameni chaiyo chaiyo, kuti instead yekuti atye, anoona uri mukana wekuparidza. Then apedza kumira in defense, anozobvunzwa nemumiriri wapapa. Zvikanzi zvese zvavataura izvi hazvina basa, ucharamba here zvavakadzidzisa? So ndoda kuwerenga statement yacho apa so that munzwe Martin Luther zvaanotaura. Anoti iye abvunzwa unzi uri kuramba here zvawakadzidzisa kana kuti hausi kuda kuramba?
anobva ati, unless therefore I am convinced by the testimony of scripture or by the clearest reasoning, unless I am persuaded by means of the passages I have quoted, and unless they thus render my conscience bound by the word of God, I cannot and I will not retract, for it is unsafe for a Christian to speak against his conscience. Here I stand, I can do no other. May God help me. Amen. Yeah, that was the response ya Luther. Handirambi uye handifi ndakaramba zvandakadzidzisa, nekuti hazvisi safe kuti mukristu apikisane neconscience yake nenzwi rake remumoyo. Inzwai kutapira kwazvo vatendi nevateereri, kuti Mwari wakatipa our conscience, ende kazhinji patinoita zvakashata, voice of the conscience rinototiudza kuti usaite izvi, usaite so, ichi chakashata, but many at times we fail to obey inzwi iroro. Saka Martin Luther aloisa pachena kuti handisi kuzoteerera zvimwe zvisiri zvaMwari, ndicharamba ndiri pazvimiso zvaMwari. So Martin Luther anozodaidzwa futi rwetatu, akanzi ucharamba here zvawakadzidzisa. Akabva avaudza pachena zvikazi zvandakadzidzisa handisi kuzoramba, hazviiti, handirambi zvandakadzidza nekudzidzisa uye zviri kuseculata mumabooks angu. Now zvinozoonekwa kuti pakati pemaprince pakange pane division. Vamwe vakanga vari kusapota Martin Luther, vamwe vakanga vari kutaura vasiri kusapota Martin Luther. However, sekuwimbisa kwamambo vanozomuti chidzokera kumba under my protection. Asi apa ndo panga paakutyirwa, because mamwe mareforma ese ainzi adzoserwe kumba aizourawa. After kudzoserwa kwaizouya tsamba dzaizoti ivo vanofanirwa kufa. So Martin Luther anodzoserwa kumba, asi zvinonzi ari munzira the elector of Saxon, kana kuti mumiriri weSaxon, akange ari kumuchengetedza, anoziva kuti nyaya iyi zvino haisina kumira zvakanaka, because vamiriri wapapa vanokwanisa kuita anything, ende vanokwanisa kundotumira vanhu wekuti Luther afe. Uye kuti kuRoma kwakange kwatodzika tsamba dzairatidza idzo kuti Luther aifanirwa kundopiswa sezvakaitwa wana John Huss nana Jerome. So anoita seize, act like kumukidnapper, amukidnapper obva amutora kuenda kumakomo eWattenberg uko kwaakange achizokondinya basa rake. So akidnapwa kuenda kumakomo ikoko, nhau dzinofamba dzekuti Luther haasi kuchazikanwa, anyarara, hakusina kwaari. Izvo zvakafadza vanapapa asi zvakabhohwa vamwe vanhu. However, Luther ari mukuhwanda anozototi, ndakazozvituka kuti ko indawa ngei ndiri kuhwanda ndisiri kuita basa raMwari. So Luther ari ikoko arozotanga kumakomo ikoko kuchikaso kunyora mabhuku achiseculata, asi munyori adoma kuti chinhu chikuru chaakazoitira rudzi rwake rwechiJerimani kwaive kutranslata the Bible kubva kururimi rwenguva iyoyo kuenda mururimi rwainzwisisika nevanhu wake wekuGerman. Chii chandadzidza pachapter 8 yaGreat Controversy? Ndadzidza kumiririra Mwari. Rakazarwa chapter 2 pa14 inoti iyo, iva wakatendeka kusvikira parufu, Mwari anotipa korona yeupenyu. Kune vamwe vanhu vanoti kana wasvika pazvino pakamanikana vanorasisa Mwari, asi Luther kunyange akange aenda paThe Council yaityisa zvikuru, akaramba akamira pa nezvinodikanwa naMwari. Be faithful unto death and I will give you the crown of life. Chimwe chii chandadzidza? Ndadzidza kuti munguva yekupedzisira yekuvharwa kwenhoroondo yepasi rino, persecution ichazouya,
apo isusu sevana vaMwari tichazomiswa kuti tidawire pamusoro pezvatotenda, pemadoctrines atotenda. Zvinokosha kumiririra Mwari nhasi so that tinozomiririra Mwari panguva dzinouya. Please ndinokumbirawo kuti musubscribe, mushare, mulike, mukomende, asi zvikuru sei share nevamwe. Tinzwe nekuwerenga bhuku The Great Controversy takawanda. Mwari wakuitirei zvakanaka. Ngatisanganei pachapter 9 yakanzi iyo The Swiss Reformer, patinenge taakubata mamwe mareformer akafanana naMartin Luther but ainzi Ulrich Zwingli aioperator munyika yeSwitzerland. God bless you.